Papa, problem iri kukunetsa ndei? Dambudziko riri kundinetsa nderokuti ndiri kufungira mukadzi wangu inini kuti ane maboyfriend. Makambate? Mashizha nematombo pamba pangu apa payadhi pese apa anenge akaita kakurongwa ipapa apa. Mashizha nematombo anenge akarongwa payadhi pangu. Nei mama, hanzi mashizha ari kuita siko? Zvakaoma prophet. Inini vari kungotifungira zvinhu zvasingatomboiti. Ndiri interest pamashizha, hanzi mashizha aita sei? Handitoziviwo prophet. Mashizha acho munoaona? Ichokwadi mashizha ndinomaona. Mashizha aya anofanira kunge ari anoya nembudzi uye matombo anorongwa nevana vanenge vachitamba mahombo ongosiyawo vakadaro. Saka mimi baba pamune mchiti mashizha nematombo, chii chiri kunetsa? Muri kufunga kuti matombo achine mashizha ndezvechiko? Ndiyo inenge itori connection yake nemaboyfriend ake. Muri kuti ndo sign ndo communication? Ndo communication yake nemaboyfriend ake. Mune muchifunga kuti mashizha aya vanenge vachiudzwa kunzi murume aripo kana kuti hapo kana kuti buda kurongwa ikoko? Zvamunoziva prophet kuti vamwe vanotoridza muridzo vachitaimira musikana wake. Saka ava havataimira nemuridzo, vanoronga matombo nemashizha kuratidza kuti baba havapo, baba varipo. Nyaya dzevanhu hadzidi kusekwa. Munoziva zvinoitika? Munhu anogona kuisa, hanzi ndakanzwa kuti hanzi kune imwe nyika yekuti hanzi kana mukadzi aine chikomba, chikomba chinotosiya bhutsu pamusiwo. Kuti yo baba vemba kana wasvika ukangoona paine bhutsu woziva kuti madam ane munhu wavainaye wopfuurira. Mombe inotamba tsoro. Makambozvinzwa? Zvinoitika kune imwe nyika, zvotoitika. Hanzi isaini yekuti mukadzi wako kana apinza chikomba anosiya bhutsu pamusiwo, chikomba chinosiya bhutsu pamusiwo. Yotobva wotoona kuti mune munhu ombofamba famba odzoka. Ukaona bhutsu dzichiripo woziva kuti idamba refu. Iyo zvisinei, regai ndibatsire kapo iyi. Mukaona vanhu vachiuya nenyaya dzakadai dzinosekesa kudai asi dzinenge dzichivanetsa, saka ndoda kukurumidza kuenda pasosi yenyaya. Ndochenesa anofanira kucheneswa kana vachicheneseka, kana kuti ndotaura zviri kuitika. Baba, mune makore mangani? 54 years. Mama, mune makore mangani? 35 prophet. Ndo pane sosi. So ndaoneswa in the realm of the spirit. Dambudziko riripo nderekuti baba, chekutanga imi mama ndoda kukuchenesai. Godhu munhu hamuna kana boyfriend yaminayo zvenyu. Maita henyu prophet. Nai. Asi dambudziko chete riripo nderekuti baba vari kufunga kuti nekusiyana kwatakaita mazera, zvimwe zvichida munowanawo vezera rani. Ndiro dambudziko ratinaro vana mai nana baba rekuroorana nguvu mazera akadii. Unopedzisira wakufunga kuti simbi yako, simbi yangu, matombo, matitha. Izvozvo zvinokonzereswa manje, tomatitha. Ibasa. Ibasa. Unopedzisira wakufunga kuti pamwe munhu wangu uyu. Makambozviona kuti unoziva kuti kana murume mazera akanyanyosiyana, mumwe murume anoita shanje dzokuti chero ukafamba so unogona kunzi baba vanga vachikutarisirei, iwe uchizoti papi. Zviriko ka? Zviriko. So papa, madam, nai mama ndinganyepa here ndikati ndara muno mudo? Munyepi prophet. Vati vanokudai.
zvisingaiti. Ndafara. Haisi nyaya ende munodikara zvenyu zvakungoitika ndezvekuti ichokwadi mbudzi inogona kutodyawo kana mashizha yopfuura nepayadhi. Tivana tunogona kutambawo kana mahumbwe, asi wakaona tumahumbwe vana vakaronga tumatombo wobva wotofunga kuti isaini yekuti handipo kana kuti ndauya. Papa, endai munoda mudzimai wenyu mufunge. Mazvinzwa? Ndatenda profita anenge akanyatsa kurongwa zvakanyatsa kunaka matombo aya. Ndara musatye. Mazvinzwa? Madam vanokudai. Havana rakai tidai so. Imi mama simudzai maoko. Iti Mwari. Mwari, Ndoda kugara zvakanaka. ndoda kugara zvakanaka. Kana ndikaura. Kana ndikaura. Ndoda kubatwa. Ndoda kubatwa. Ipapo. Ipapo. Ndoda kugara zvakanaka. Ndoda kugara zvakanaka. Ndichengete marriage yangu. Ndichengete marriage. Amen. Amen. Hazvanaka baba akangoita atobatwa, asi izvo zvaasi kuita. Chendai yenyu munogara.